Yeah!
paswika. Hapa mando bwana mbona nasomba? Anzi hapo kule kometa matiki. Nada. Na kutamanga kwa bwana kwa ini. Bwana rifidate mtima wa pamozi. Uzani kupita kwa tiu tatu. Ovyo? Anzi kana mchuwe kwa siku tatu mnaomba kalongeza utu howe. Netu cerveje. Wekeni mo. Mwabwela cerveje. Hao na wewe kutuba choko matelevizioni. Asa paseni mo baya mame. Shakana kanzi wasukura watida kutwa bude omba vitu vitu ngawarege kubuda pa TV vape odoro kwa vari kokuyo kwa vano. Anzi kuno kutine doro nozitambirana arendo. Hapa imwe paridani babaya. Shakana kawasukuru mose anzi na sekuru pakadipa mshapano. Dikangana sinanga ngopa sida Dodoma sinanga sida tega bwino mamenyana munyumba mo kulibezo chitika. Anzi ndakuchereche zao zikuru ndiri kuona vamwe vane mufaro vamwe vana mufaro kwa imi musina mufaro chiko. Asi mauya marowa ere kumba kwa mamanikidzwe ere kuya kuno. Zinaba wakariba mafuta mara. Anzi saka ukauya pano zvekumanikidzwa kana ukauya ukatsamo mufaro matambudziko anopera. Bora tanga pita panje. Koma kiva se. Anda. Anzi yeko. Awe. Ndio wewe una poroporo. Yo security ndio kushedza kuno. Tanga pita panje. Anzi tora vanhu vabude panza. Uyu ngapita panje. Bruri jans ngabude panza. Tanga pita panje. Anzi sunza bruri jans sunga vabude panza. Mramutsa mani uyu pora. Toto chiro. Yamwe munda pita panje utamwe zokutsaza matefa. Ujime ngani? Gapita panje. Rich. Lero iyo naye panje mani. Kuja kunyingara bora mako pora. Kuja bora jesi pita bora. Umwana iko kwa nyoko wako. Kumui. No yana iko kwa nyoko e. No yana iko kwa nyoko e. Mukumba fara ibimbo hapa. Anzi murikuzere chimbo chiri kuimbwa apa chine mashoko. Ukabatira mkazi. Anzi kana orora mukadzi. Amari pang'ono wapita kwa machi. Akapota achingoti padiki achipatauka kuenda kwa amai ake. Umukosha siku la kumalizira kuti imwe mundopatauka muzabwera naye kwa nyoko wanuko. Anzi mukadzi yeye unozosvika pakumubvunza kuti unongoti mangwana unopatauka uchienda kwa amai vako unowana chii kwa amai vako. Ubwera na jani. Chicha unouya nacho kwa amai vako chinozokuvaka kana kuti chinovaka imba. Mama wako na mwi wao. Anzi amai vako vane imba yavo. Iyo kutawa mwi wako kupita kwa mama kumwi wao wanangu. Tiza pamusha wako uchienda kumusha kwa amai vako kumba kwa amai. Mama wana mwi wao, yo na mwi wako. Iyo kutawa mwi wako, kwa mama wako akatawa kwa wapita kwa amai wao. Iyo fika watawa wapita kwa amai wao. Amai watawa fika kwa amai wao musajitirani. Anzi amai vako vane imba yavo ni varume vavo. Iwe unemba yako ni murume wako. Anditika. Iwe tiza mba mako ni murume wako chenda kumba kwa amai. Amai votiza oenda kumba kwa amai wao. Saka iwe uri mukadzi wa baba ere unozowana chii kumba ikoko. Ndozi kule wana mama wao tawa pomwe pita kwa mama wao pomwe. Amai votiza oenda kwa amai wao. Amai wao votiza oenda kwa amai wao. Anobuda chino ere naye vazukuru. Bakumalizira uzaita ndani. Pakupedzisira munozoita sei muzaita chimina. Anzi pakupedzisira ndo panozobvira zvimina ipapo. Mukumba fara. Maliza shokero. Ukatawa pita kwa yafu opera ngatitia nao kama mama. Anzi kana uchinga wapatauka pamba tiza upatauka uchienda kwa ambuya kana kuti kwa sekuru kana kuti kwa tete kwete kwenda kumba kuna amai na baba watadzisa. Hapo ntawa pita kwa mama. Papa kwa waja mankwara msana mama watawa yo kufika ndiwe. Anzi iwo unotiza murume waenda kumba kwa amai. Ikoko wafika kumba kwa amai unaona baba waja mshonga msana. Baba yao watizi waona kazi wao waenda kwa amai wao. Iwewe na baba mshaita sea. Makuita chimina anditi. Obwana batupi. Anzi wakubuya ni pamiri pa baba. Vijita. Zvinoita ere. Apa siku lero.
Isiku la kutukoshana kuti izvi na izvi zvakuipa, izvi na izvi tifuna lini, izvi na izvi. Zuva redu ranhasi izuva rekuti tinge tichidzidzisana kugara kwakanaka. Nhai kavazukuru, tichitsurana tichidzidzisana tsika dzedu dzechivanhu, tsika dzedu dzinomira kuti tisarasike pachishona chedu. Nhai kavazukuru, ibasa ratateguru pazuva ranhasi ravanga vachitidzidzisa. Saka inkani yakuipa tireva Reverend kuti izvi na izvi tifuna lini zvinhu zvakuita, kuti mwana nsikana asakwatirana na mama kana kuti nkwasa asakwatirana na ambuya. Nkaniyo yakuipa kubagare milandu kwa mfumu. Nhau dzose dzine chekuita nechimina, kufanana na baba kuti vaite vavake bonde nemwana, kana kuti hanzvadzi nehanzvadzi vavake maponde, chimina kana kuti chinonzi chipini pachivanhu chedu hazvitendero, zvinokanganisa kufamba kwakanaka kweraramo munyika yedu sevanhu vatema. Saka tinoti kune vanhu vanoita zvinhu zvakadaro vane mhosva, vanonosungwa kumadzishe, vonobhadhara kumhondoro kupara kwavanenge vaita mhaka dzakafanana nezvimina. Munopanzwa vazukuru? Imwana pachipingu mama lero penango na muntu ana milandu yako uchoka pano kwa murigarira kuti bwera utenge mentadi yachi. Penango mkazata ufika hapa moyo wamva. Ivi vakomana vaenzi mauya kubva kuMozambique, hanzi kunwa kwamuri kuita doro iroro. Idoro rinovaka deliverance pane zvose zvinokunetsai. Pangava nemunhu angadai ane chikwereta chikunetsa uchipedza kunwa doro remufonera uchisvika kumba kusvika kunobhadharwa. Penango ni fiti ufuna tiipe tiiperetu. Kunyangwe dai waiva nemuroyi wako waunoda kuti aurayiwe nasekuru nhasi nokumwa doro ino uchitaura kuti sekuru muroyi wangu ndafe nhasi, anofa nhasi. Kunyangwe une urwere unokurwadza panyama yako uchinwa doro iroro, taura kuti ndiri kuda kuti gumbo rangu rinondirwadza ripore, kana kuti ndikuda kuti bhizinesi rangu risimuke, ndibudirire nebhizinesi rekutenga ndichitengesa. Uchitaura ipapo zviri kubva zvaropafadzwa kuburikidza nedoro iroro, idoro rechikaranga, idoro rinozadzisa shuwiro, idoro nemapodzo paurwere. Nhai kavazukuru, penango ndoputa washobheri mumabawa manyinji wadabwa na kusana nurume. Penango aitirani rero kupita munyumba. Hanzi kunyangwe dai wanga uine basa rechipfambi, waneta nebasa rechipfambi, wakufunga zvekupinda muwanano kuti uwanikwe, hanzi uchinwa doro iroro uchitaura unopinda muwanano nhasi. Saka nkani yatukureva lero milandu imara na kubagari. Saka tisingarasike tichipfurira mberi nechikaranga chedu, tiri kuenderera mberi tichidzidzisana kuti ingava mhaka yamunopara pakubva pakutyora tsika dzedu dzechivanhu, kuti mhaka idzodzo dzipere, hunge matonoripira kuvadzimu venyika ino, ndivo vanokusunungurai kukubvisai pamhaka dzamunenge makapara dzekutyora tsika nemirayiro yedu pachishona. Munopanzwa vazukuru? Kana ine tatu Reverend ndikureva siku ino ndikupata chito radio ya Zimbabwe ino. Kunyangwe ini tateguru Tashu ndiri kutaura nemi nhasi ndigere muno munyika yeZimbabwe ndichiita basa rangu ndiri pano pa7 Anderson, ndiri kukusimbaradzai zvekare kuti munge muchikwanisa kuteerera mugone kuziva kuti penango wakwatiriwa ntchito wachoserewa dzimbalame waitwa tani wapasiwa mankhwala ukapita kumuikako na mentate. Ine penango nkombo ndikafiriseri we ukalipo kumaliza kupagari milandu iyi uzabwera nayo. Penango vana wamwako vana wako azabwera zapagari basi. Pachivanhu chedu tinoti zvamunoya pano kuzobatsirwa, kunyangwe ini mhepo mudzimu ndiri kutaura nemi komwe ndakaita basa randinoita, basa rekuparadza urombwa hwenyu hwamakabata huri kukutambudzai mukati memusha wenyu nemukati medzinza. Makaudzwa muripo wamunofanirwa kuripa, kunyangwe wakakundika kuuripa wose nhasi, wakasara nemungawa kumudzimu. Mungawa iwoyo unotosungirwa kuti utozobhadharwa.
kunyangwe homwe yangu ini tateguru tacho ndigere pano ndakaparura kana kuti homwe yangu yakafa, mhepo yekwatasvi inosara iripo. Kunyangwe iwo wakafa, mungawa kana kuti chikwereti chinosara chirimo muropa rekwenyu. Vana vako vanosara nemadzinza, anotosungirwa kutozopedzisa kubhadhara chikwereti ichocho. Mukayangana vanangu apa, nekuti apa makacherechedza vamwe venyu pakati penyu. mingawa yamukubhagari idatsiwa namadzitateguru anu. Dzimwe mhaka dzamuri kubhadhara nedzamuri kugadzirisa nhasi mumatare imhaka dzamusina kupara imi, imhaka dzakaparwa nemadzinza nemadzitateguru enyu akaparara kati. Umavhara Muri kunzwa shoko here? unawo udanembesera kuti ine ndikafiriseri kuzabwera na mwana nsikana na kobiri na nyati. Zvino ine ndoti ayi zvimpitani kumeneko pano tiparaze nkhondozo zvimari mpepo yetu ibwerezere kwaita patiwa. Hanzi vamwe pakati penyu apa mhaka dzavakasiya vaparirwa imhaka dzekuti madzitateguru avo akasiya aita zvitsividzo kuvadzimu, zvitsividzo zvekuti vanozobhadhara nevanasikana nemari nepfuma yeng'ombe zhinji kwazvo. Asi nhasi uno zvamuri kuya kwandiri tateguru tasvu, handina chitsidzo chandinokupai chinoripirwa nevanasikana, handina chitsidzo chandinokupai chinoripidzwa nepfuma huru kufanana nepfuma dzakasiya dzakasoromorwa nemadzitateguru enyu akaparara kare. Asi ini tasvu ndiri kuti kwete, uyai ndikuparadzirei hondo idzodzo dzose dzakasiya dzakaparwa nevakaparara kare, mochitanga upenyu hutsva kuti poshi. Tererai munzwe mashoko mamwe ari kubuda nhasi, izuva remashoko, izuva rekudzidziswa dzidziso. Mainzwa imwe dzidziso iri kubuda kubva panziyo. Zvakanaka, munotenda. Apa nkani tikayamba chifotokoza kupitira kutsogoro na nkani. Ndakaramba ndichifambira mberi nemashoko edzidziso yandiri kudzidzisai chivanhu netsika dzedu dzepachikaranga sezvizvi. Ndifuna kuti imwe mwabwera pano bwerani na mtima uri pamuzi nawo kubwera kuchitawo chiru kuti ndigone kukurayirai nekukupangirai gwara. Ndinokukurudzirai imi mose vazukuru vangu kuti kana mouya kwatateguru tasvu musauye makasenga moyo yedambe mukati mepfungwa nemoyo yenyu. Uyai mune kuperera muine zivo yekuziva kuti muri vana verudzi rwechishona, uye moziva kuti muri vana muri kuenda kuna tateguru anokurayirai tsika dzenyu sevashona. kuyambira pana twakubvara bvarani bzindu bzinchita kuti iwe ndiwe una mwenekechiro kana udakwatiriwa nawo kuti pamuyi iwe ndonkazi kuyamba kutenga mhasha za mwana azaramuka zana mhasha mama wapita ukabwera pano umu ukabwera pano natu umu tukuthamangisa kubwerera panje. Ndinotsinhirazve padzidziso yekukudzidzisai kubvira pamapfekero edu, mapfekero akaremekedzeka. Ndo atinotarisira kuti kana muchiuya kumatare kwatateguru tasvu, zivai kuti hamusi kufambira zvedambe, muri kuenda kumudzimu unoera, mudzimu usingade chapa netsvina, mudzimu unoda tsika dzevashona dzakakwana. Saka nepo ndinokukurudzirai kuti kupfeka kwenyu kubvira kuna ana amai, pfekai saana amai. Toenda kuna ana baba, kana muchiuya pano hamusi vanakomana, muri vana baba, pfekai mupfekero wakafanira kupfekwa naana baba kuti mugone kuchingamidzwa mukati mematare, musapfeka zvinoshoresa vazukuru. Muri kunzwisisa matare? Ine
nangofara vanango mukayangana mumadhekodha ate ndine tasvo pana kobiri gomo iri ai ndichitanidzwa magomo amaru akuti ndipandisa ine ndipandisa rini pano ine ukafuna ndikupandisa ndipandisa salt yokuti upate kobiri iribe mugazi. Zvanzi rimwe shoko randinoda kupfuurira mberi ndichikurayirai vanangu, handidi kuti murasike. Tateguru Tasvu vanoparadza nhamo nematambudziko zvamunosangana nazvo, ndini Tasvu mumwe chete wamunonzwa anonzi Wani Tasvu. Mapanzwa vazukuru? Makaona mumbozhanhare dzenyu mamunotsvaka ruzivo pamusoro pangu kuti mugone kubatsirika, pave nevamwe vana Tasvu venhema vamakuona mumbozhanhare dzenyu vane michuru yemari vachizviti tisu vana Tasvu tinorombesa. Hanzi natateguri ivo vaya havasi vana Tasvu vezvuru kwazvo, ndivana Tasvu venhema vanoda kukutsautsai. Ini tateguru Tasvu ndinoti pasine kuromba handirombese, asi ndinokugadzirirai mishonga panhau yepfuma. Ndinokugadzirirai mishonga yangu inokuzarurai huma kuti huma dzenyu dzijeke. Kana dzajeka zvinhu zvenyu, mabhizinesi enyu amunoita yokufambirai mune zvakanaka, zvisina mhiko dzinozopinduka, zvisina ropa mukati. Ukayangana kare ife tikara munhu kuti ine ndikandapatiwa pakati nanyoko wangu adapatiwa kare kumambuyo kwaichezewa kuti muyi ukona muyi uribe ndodo nawe muyi wakaweka waiwana zangu, muyi wakaweka wana zangu. Tangweranyi aireva kuti iwe kana uribe chikwambo nawe mamuna uri mkazi, saka iwe nokuchita maswera kuti uta mkazi wakupita kapasiwa kare pasi chigare. Ini tateguru Tasvu homwe yangu yandigere nhasi isati yaberekwa. Pai mhepo yatateguru Tasvu ichigere pana vababa vehomwe yamuri kuona iyi. Yaiva tsika yedu vechishona yekuti musha wose unofanirwa kunge uine zango kana kuti tsvimbo kana kuti chikwambo, chinova chikwambo chinorindira zvimwe zvikwambo zvakaipa zvikauya pamusha zvichidzingiswa nacho. Chikwambo chipi ichocho? Hanzi kare yaiva tsika, asi zvakazodzoka zvogozoonekwa kuti tsika yacho yaizodzoka yoshanduka yakurwa sengozi, yaane ropa mukati, yakuparadza vapenyu, zvichikonzerwa neubatwa hwekuzobata zvimwe zvakaipa. Saka hanzi natateguru aiwa yaiva tsika yekare. Zvino tsika yekare iyoyo iko zvino isu vana tateguru Tasvu takuiona kuti ine ropa mukati, ndiye kusaka tiri kuparadza. Wakaudzwa napo vamwe musakahadzike kana kukachamadzika kunzwa uchiudzwa kuti mumusha mune gona rakaipa. Hanzi yaiva tsika, zvigamuchirei, chiuyai matare mucherudzo. Hapa kana imwe ukafuna kukwatiriwa utofika umwime utozwa kuti ife muno ukona ichi ndo chatu ife. Iwe pinongo bwera na chako chuka kuti chako ching'ono kareko waiti kunyange mwanasikana wakaroorwa ukapinda mumusha wawanikwa waisvika kutoudzwa pawauya pano pane ichi chinogara muhozi, chinobikirwa, chinogezeswa, chinoitwa zvakati. Hanzi zvaivapo izvo. Mumavara saka tifuna kuti nkani yese ikakhala yakukwatama penango matelevisori penango chanchani mudziwiretu kuti ine Tasvu ndakana lero kuti ine ndipandisa rini ukamba kuti wakupanda kwa Tasvu ayi nawe ine penango no anango andathu akupandisa ine ndipandisa rini. Ine kupandisa ndipandisa na fara kukuuza basi kuti chita ibve na ibve ona chibwana kobiri nawe uzati kobiri anza pita ukagonena mama, pita ukagonena mwana nsikana usachita tani, ate pita ukaguse choya cha mama usachita tani. Ayi hanzi izvo nasekuru. Ini ndini sekuru Tasvu wasekuru, hatirombese pasine kuromba. Mavizwa wazuru
pano hanzi pano pachitapa ndakachingamidza nemi vazukuru ndangouya kuti ndionane nemi asi moyo wangu wanga usina tarisiro yekuti ndichasangana nemi pano nhasi ndanga ndisingade nkani anabwerera nauya ndipa kuti ndiuye pano ndionane nemi pano pachita chakadai kuna vantu vabona na zvinhu zvakuipa pane vanhu vauya nezvinhu zvakashata ukumva pane vanhu vauya nemishonga yakaipa vaikara nabyo muina kudziva kuti nadzimba rane mishonga iyi vairarama nayo mukati medzimba dzavo kwenguva yakareba vasingazive kuti tiri kugara tine zvikwambo zviri kutitevera ukumva fara mapanzwa vazukuru saka nkani ndandobwererati kuti ndipinge musevense kuti vantu mukwatame nawo kuti mumenyiwe na zvinhu zvamwenenge chiro saka nhau yazondipa kuti ndiuye pano ndeyekuti ndikwanise kugadzira ruvanze rwangu runo rwese kubva pagedhi pose pamuchafamba pamuchatsika ndaona kuti zvakanaka kuti ndiuye ndichingamidzana ndigadzire kuitira vana vadiki nevakuru vasina usimba musakanganiswe nezvinhu izvozvo ndaona munogona kurohwa vamwe mukakwadzwa pano nezvinhu musina mhaka dzamuinadzo ingani kuti wapita kachemera mwadzako nakukodya akana kukwera nawo kumenya una mutima ndidareva kuti marefrigerade vekubwerezera ndabwera nadzo dzirisheyo kungondo imwe nhau ndeyekuti ndikakutuma kuti enda unotora George uye naye pano sehama yako muroya ari kukutambudza wasvika ikoko akanokunetsa akaramba kuuya ndiri kuti musarwe naye musapopotane naye usashungurudzike mumwoyo mako dzoka pano ndinomugadzira hanzi mishonga yekugadzira nyanya idzodzo ndinayo izere kuseruka imwe mukabwera dzatenga mankwara ini mankwara nawo kuti yakuti ashofe kuti aya ndi akushaina aya ndi akupatisa ntchito imwe mankwara yanjano nditopita mtengo kakumba mankwara kuti imwe mutatariwe murimbe zvemamaremare mukari bwino muntu tichitana kuti muntu afirisere na tembo ya mzungu nangoti pese pese ata agba ibzo ina tacho ndibva ndikukanga kuti ayi tamangani mbore pano panyambezi pakumarizira nawo kuti wachoka pano wapita pa uzanyamwana na zvimwe zvakuipa makupita mtengo zvakanaka hanzi nasekuru ini kuseri kundine mishonga yangu yakawanda yandinayo mishonga iyi haisi yepose haisi yekuti ndikakupai mishonga yekuti mushandise vazukuru kana mashandisa mishonga iyo ndo inorapa urwere hwenyu ndo mishonga inodzinga mijambwa nemunyama pamuri ndo urwere hwacho handini manzisa vazukuru zivai kuti pano ndo palast bus stop ndo pang'anga yako yekupedzisira saka makarega kushandisa mushonga nemazvo sekurayirwa kwamaitwa muchararama muchingoti maenda pang'anga chimuti maenda pang'anga chimombe maenda pang'anga chidhaga maenda pang'anga chinyamhepo kusvikira mazorombeswa mazvinzwa pana nangofara rakumaliza ndinyamuke pano ndine rimwe shoko rekupedzisira randinoda kutaura ndigone kusimuka pano ukabwera pano kana uchinge wauya pano ukabhagari kupinda kupita kana wabhadhara mari yako yeconsultation yekuti ugone kuonana neni paribe nangu yauzobhagari pamuseo kupita hapana imwe mari yaunozobhadhara futi apa kuti ugone kusvika kwandiri kumatare mapanzwa tina nangu nkani ikuchitika pano tine imwe nhau iri kuitika panapa ngofara teereresa ipapo arapacha vampata chito na tia isisu vakomana tinoshanda natateguru ava anangu wachi vamwe vedu isisu muntu akati ndikutamanga ndifuna kukasira kupita unza iga ya refreshko tiri kuita misikanzwa isisu kana wauya pano mubatsirwe uchimhanya-mhanya wakandiudza inini kuti asekuru zvega ndiri kumhanya-mhanya ndikuda kukurumidzawo kubatsirwa nasekuru ndiri mashure menguva inini zvega ndiri kuti alright kana uchida kuti ndikujambise raini apa uende kumberi ndipe $20 wobhadhira $20 haina sekuru handizvide izvo zvapanapa zviya zvekuti nditengere drink kana kuti aiwa sekuru ndoda kutengera drink mundijambise haina sekuru handizvide pano mnango muntu wanda kutawisa pachivhitivhiti achioneka pane mumwe munhu wandikuda kutomhanyisa panapa izvozvo izvi achitoonekwa pachivhitivhiti apo
nyika ise chimuona Achitwa Dagi ngabwera. anonzi Dagi ngauye kuno anzi Dagi nachigariwa ngauye kuno Unaona iwe Robert huyu achitwa Takuzwa. anzi ndine muzukuru wangu pano Robert anonzi Takuzwa Huyu kudabwera mundu kusoka South Africa. anzi pane munhu akauya kubva ku South Africa Muntu yabwera munhu uye paakauya panapa abakari kubeyachi. akabhadhara mari yake Usiku wache usiku hwachona iwowo adayamba ava rapacha manja. ava vakomana ava vanana Dagi ava Vatanga kumpata-pata yabwera mbinga tipinde kushopeni. anzi vakatanga kumubata-bata vachimubhabhadzira vachiti uri mbinga yedu yauya mbinga yedu handi kubhawa Vafika kumenyana huyu nawe kumenyana. vakasvika pakutozorovana vazukuru ava Dagi naTakuzwa vakasvika pakurovana Sanga niyo nikifuna lini. saka nhau iyoyo hanzi nasekuru handisi kuida Vanda kuchoka pana taberewa. Vanyabezo ngaberero vanyabezo. vanhu vari kuuya pano kuzobatsirwa vari kubva pano vachichema kuti tabirwa makazvionawo kuti pang'anga panobirwa vanhu panyaya dzesekuru unoda kutoti apa nditategura tutaura namoga pagadziriswe panipapo vakomana vari kuita uori vanhu vari kubva kunze kwenyika vakutoti zvatinoona pamatv asi zvatiri kuitwa aisinyore kuti wabhadhara mari yako wauya ugonzi kuti uende mulaini ndipe futi mari zviri kurwadza zvinhu izvozvo vakaripota apa vadzuru vadaripota kuti taitwa zvakati imwe mungaitwa zvozvo tauraipo mwanira uyu ndikumutavisa tsopano kuenda kunyumba Takuzwa atawisa kati na nkomwe asi uyu tsopano ngachiramuka anyamure katundu kake mutore makamera achipinda kunja achipinda katundu zvakanaka vazukuru hanzi nasekuru ndofunga mazvinzwa zvandiri kutaura pane vazukuru vakabva South Africa vakakanganisirwa pano nepwere dzangu idzi saka vakaripota kwandiri varipota kudaro ndine muzukuru hanzi Takuzwa adzinganiswa nehomwe kuseni mumwe wacho nasara ndeuya akagara panonzi Dagi saka ndikuda kumudzinga pano zviri official vari mhiri vese vari kunze vachimuona ndiri kuda kuti kana ane kabhegi kake abate kabhegi kake vakomana vemedia muchimutora mavidheos muperekedza kuda kugedhi atoenda kumba kwake toda kuti nyika yese izive kuti sekuru tacho havagamuchire vazukuru vanoita musikanzwa nemi mose vazukuru mauya mugere apa kana pane anenge aitwa huori fananimunotaura hanzi taura kuti vazukuru ndazinga basa ndaenda kwenda kumba nenyaya yekuti mimi munonodoro saka kupira dora paipai ndomosasho hanzi nasekuru uoneka vazukuru ndadzingwa nenyaya yeumbavha wokukubirai vazukuru ndadzingwa nenyaya yeumbavha wokukubirai sekuru pamusoro izvo zvandida kutaura uora usiku vakomana naDagi atikaona avasokumatare ana sekuru shiri nana sekuru mubare vazukuru vakana sekuru ane mopuwa mushonga vari kuchaja futi vazukuru mari kumushonga ikoko vazukuru operera ushaya mari yekubhadhara uori ihwohwo ukuraisa sekuru zita sekuru tacho ndori kusviba nevanhu kubva kuna mashiri vacho vese uorihonga ipapo nofana pacheza ukaona zvichiitika ipapo ndoda kupataurisa zvekare ine nyabezi hanzi tereresai vazukuru ndoda kutsinhira pataurwa nagogo hanzi nasekuru ini ndini n'anga nokuudza kuti iyi mwakwana akafuna dhora zvandiri n'anga inini ndinokupa mishonga yako ndokuudza kuti mishonga iri kuda $1 iwe upinda kwaara pazhoya kuti ine ukundauza kuti mishonga ifuna dhora indiripe dhora na 20 cents iwe unozokona kugerwa munhu makamuti munhu ngaagerwe ndakazvinga mumusanzi ndipe $10 zekuti uti kugere uchekwenyora ndakugera ndipe $10 ndakarwadziwa hanzi nasekuru abasekuru vanenge vasingazivi hanzi nasekuru vazukuru munouya mudare mangu ini ndini n'anga
ndokuchaja basa rako nemishonga yako kuti iri kuda $1 handiti kazukuru iwewe muzukuru iwewe ndiwo unozokona zvekare woenda kupwere dzangu woti ini ndanzipakudiwa dhora zvino dhora handina ndine 20 cents kani mundu ukapitira kunzi kufuna kusemana kukanembo nawe kubhagari umbhagari kwaine mukati nawe kunzi munhu kana wanzi enda unogerwa apo kana kunochekwa nyora anzi hazvibhadhariswe ini ndinenge ndapa authority yeunenge wandibhadhara kare vazukuru vangu vandinotuma kuti vakucheke nyora vakugerei handina mvumo yekuvati muvabhadhari kana kobiri yana kuti apona kobiri kuika panza zvanu mawadzonzodzoka kwatama nauzobwera kwaende kana kuti wakauya nepfuma yatate guru wosvika kutambidza chero munhu wotambidza ari panze mariyo ikarega kusvika kwandiri hameno hako zvinhu zvako zvakarega kufamba usadzoke kwandiri inango ngani imwe nhau imwe mabwera na kobiri yanu kuti ife kobiri dafartari iye adabwera nayo kwatiyu ukaika nembo wapasi ukanemba wapasi usinari pane imwe mari yemusidza anwa bhalansi yemumatare yatate guru kana uchinge wauya mariyo inoiswa mudare kana waisa mariyo mudare unonyorwa zita rako nefoni nhamba dzako pabepa kumberi kwacho ndinoda kuti iwe uise signature yako kunda bagari signature yako yekuti wabhadhara mandango masiku muika kobiri ini kasipo nekuti mamwe emazuva munouya mumatare imo muya mudare mangu moisa pfuma yangu imo muya inini ndisipo ndikazabwera funa kuona bona sinari vakomana vangu vanenge varimo vaumwisa mariyo kwavari vanofanirwa kuti pandinozouya vondiratidza paukasaina iwewe umva fara mapanzwa here vazukuru mukarega kuita tere mumwe manu muchararama muna chikwereti mudabagari makarega kuita sekudaro muchararama mune chikwereti mudzinza renyu kuna tate guru tavo asi imi muchiziva kuti makabhadhara mumwe musi muripo wenyu unenge usina kusvika kwandiri tinenge tisina kupedzerana mamba fara mapanzwisisa imwe makamera ndokona yepanzapo anango muchiyangana zvinhu zvamandari zvache openango atakurira zvanu munyasane panze apite namakamera adayanganiwa kufika kukondoko kuna konera roduko hanzi imi vakomana vemedia mukomana achasumuka kubuda gedhi osvikapo imi vamwe vakomana maisheya naye motarisa mubhegi market hana kubatanidzira nezvinhu zvenyu here makamera yachiona kana mapedza magutsikana kuti hana kubatanidzira nezvenyu zvaatakura ogofamba nemugwagwa kunosvika kukona kwamakamera yachimuona hanzi chigariwa ngauye kuno sekuru chigariwa uyai murongedzeka bhegi mufambe uyai mumwe For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.